Right, muri yeZimbabwe makadi kusangana zvekwatiri kuita. Regai tichitoti makadiniko nekuti tanga tachona. Vamwe vanga vasingachazivi kona chiso chaElder David Kanjanda, but now we are back. Tava pano tadzoka mushure mezororo ranga rakakura chaizvo. So tinongoritora sekuti izororo zvaro, but rarisiri zororo nokuti tiri busy zvakanyanya nemaprograms ekuchechi. April wese akapera tichingoita misangano yekuchechi. Nerimwe vhiki zvakare ndofunga nehafu here ipapapa raMay tanga tichingoita misangano. Kubva paEaster takabata mimwe misangano ine mazita akasiyana siyana. Notadza kuinzwisisa nekuda kwekusiyana kwemachechi. So tanga tiri busy zvakanyanya. So regai tingoti tine urombo zvikuru nechikonzero chekungoenda munhu asina kuzotaura, but tadzoka. Chihombe chikuru chandauya nacho ndechekuti muzive kuti tadzoka uye takuita basa. Asi ndine nyaya dzandinoda kuti ndibve ndangopa maupdates adzo tisati tapfurira mberi nekuzouya nezvimwe zvatichauya tichikupai panapa. Right, issue imwe yandiri kuziva yatakasiya vanhu vachida kunzwisisa, tingangoti yakasoitika gore rapera muna 2025. Ameno tinenge takuda kutosvitsa zvegore here. Nyaya yaMela natafadzwa kana kuti Polite Mabika uya wekufira paambuya vake asati avigwa nanhasi, asati avigwa. Handisi kuona unga pachazoita kuvigwa apa apeno, I don't know. Handisi kuona unga pachazoita kuvigwa nemhaka yekuti baba vacho vakatofuratira zvachose, ende kutaura navo vanenge vasiri kuchanyanya kuda kubatikana nenyaya dzacho. Kuwo kwaakashayikirawo vakangoti isu sezvo tisina kuuraya munhu tingachada kunetsekerei zvedu, ndobva vangopfurirawo mberi nelife yavo. Right, toenda panhau ya tinotenda. Tofunga muziva mwanasikana vakawanda vedu tomuziva. Akauya panapa achichema patakatanga kuita interview yake. Akanga achichema panapa achiratidza kushungurudzwa navamwene kwaodzi uko, achishungurudzwa navamwene pamwe chete nemurume. Akazopedzisira aenda mudare raChief Mutasa. So Chief Mutasa vakatongawo matongero avo, asi zvairatidza kuti mukomana uyu nehama dzacho dzemurume vane kakuzvidza kavaiitawo dare ramambo iroro. But zvazvakazoita ndezvekuzoti akazoadvaiswa mwanasikana uyu naChief kuti achienda kuCivil Court, uko kwaakaenda akazouya newarrant of arrest. Akazouya newarrant of arrest yekuti mukomana uyu achisungwa nekuti mari dzanga dzawanda asi kuda kubhadhara maintenance yemwana wake. So kutaura kuno mukomana akazobatwa nemapurisa, ari mumaoko emapurisa. Takangonzwa zvichinzi ane mari dzaari kufanira kubhadhara. Tichakuudzai mafigures nerakazara, asi maziro andiri kuita ndeyekuti anenge achamboti chovhei arimo, nekuti achada kubhadhara chikwereti ozoda zvekushandira chikwereti, achibuda chimwe chinenge chapo, ndo pakashatira maintenance. Zvakangonaka kuti kana ukanzi mari yakati pausina onekera budikira, uchiwirirana zvakare neuyu wacho uyu wauri kuda kubhadhara. Uchiwirirana nyangwe wanga usabudi, motozama nzira dzekuita kuti arege kuzokukwirirazve kumusoro. So zvinoya anenge akaratidza kaunhubu nekakungwara nekaundururani sort of. Zvino mutemo wakagumbuka kare kupfuura nhubu, saka zvinenge zvasangana mutemo versus nhubu. Then there's another issue yemukomana anonzi Ngoni, uyo wokutemwa temwa kwaMutare
nyaya yacho takaibudisa panapa mai vacho vachitsanangura kutemwa kwaakaitwa nevakomana vanenge variita zvechihwindi here kana kuti zveumhondi, I don't know, kwaMutare uko. Mukomana uyu achiri muchipatara kuHarare kwaari kurapwa, but chiri kungofesa challenge yemari dzekuti mukomana uyu aone kurapwa achikurumidza kupora. So chimwezve chandiri kuziva nechekuvimbisa mhuri yeZimbabwe ndechekuti hurumende yeZimbabwe yakavhura ziso pamusoro peguta racho irori reMutare nekuda kwenyaya idzodzi dzaa dzichingotushuka dzichibuda dzekupondwa nekupondana kwevanhu. Regai ndikupromisei kuti ziso rakavhurika kuti anything changoitika mune muchingonzwa vanhu vachisangana nezvirango zvinoenderana nezvavanenge vaita. Saka regai tibve tangopa yambiro kuvagari veMutare nenyika yese yeZimbabwe kuti ngatiregei kupara mhosva dzine chekuita nekushungurudza vamwe. Tiri maZimbabwenzi tese, nyika yedu yakarwirwa nemadzibaba edu uye yakasununguka. For your own information, munomu muZimbabwe munomu hamuitwi tingangoti inyika inotomboremekedzwawo, although tino area dzedu dzatiri wiki dzatiri kunamata kuti Mwari atiyambutse, asi inoremekedzwawo pakuchengetedza kodzero dzevanhu nekuchengetedzawo runyararo munyika yedu. So ngatipfurirei mberi nekuita kuti tigare takasununguka, vanhu vachishanda vachizvitsvagira mari dzavo vachiraramisa mhuri dzavo pasina anotswanya-tswanya mumwe, sezvatakaona last time mukomana uyu achitswanywa-tswanywa makumbo kutonga means munhu ari mupenyu, neuya wekuzoendeswa uko kumarinda eProvincial Heroes yekakudanga mvura uko achizonanzviswa ropa rakanga radzatuka riri pamota. Izvozvo zvese izvozvo nyaya dzese idzodzo takauya nadzo panapa. So tiri kutaura kuti ngazvichiregai hama dzangu kuitika izvozvo, kana ari maguka kana zviri zvenyi, wotoita uchiziva kuti mutemo wakakumirira ende vanhu vacharangwa zvakaomarara, especially kwaMutare. Hatisi kuita mafanizi kana kudzora gudo nekuti tsvimbo yabata kumeso. Hatisi kuita izvo, hatidi marabishi iwayo nemanyongorosi iwayayo. Ngaindipedzisire nekutaura kuti ndakamboya panapa tichitaura nhau yemahwindi. Chiti vakomana vanonzi mahwindi ava vatisiyanei nemahwindi ataiziva mumashure umo, vakanga vaine hunhu. Toziva kutoti ukasangana naye kana ukasvika parengi varipo, haubirwi, unenge wakachengeteka nekuda kwavo. Marengi marshal acho anenge achichengetedza basa ravo kuitira kuti pasasviba, pasanzi apo panobirwa vanhu, because hakuna basa risingadi kuitawo customer care. Unoda kuchengetedza vari kufamba ivavo, vari kukwira mabhazi ivavo, kutozikana nekutonzi dai asi mahwindi ingadai akatobirwawo, dai asi mahwindi ingadai. Zvino mukachiva ndimi imimi wacho motyisa, moponda vanhu, moita sei? Moda kuzoshandirepi? Apa hamuna kambani iri registered yamakaregister, zvinovhagwa. Saka chikumbiro ndechekuti dai tadzoka taita vanhu kwawo, topfuurira mberi tichiita mabasa edu zvakanaka murunyararo, pasina anotokonya-tokonya umwe, pasina anozoshungurira umwe asingachadi kushanda hadi, musiyai aende. Musamuteerera kuti kwanzi sei wazorega kana kuti zvazodai. Aramba kukwira bhazi renyu imimi ane rakewo raari kuda kukwira. Musasavhoseredza munhu. Imi zamai nzira dzese dzinoita kuti basa renyu vanhu vakufarirei uye vanhu vafarirewo kukwirawo mabhazi enyu, kwete kubata vanhu rafu. Izvozvo zvinenge zvisina kunaka izvozvo. So Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Tadzoka kuti NdiTV tiri kupfuurira mberi nebasa semazuva ose. Tarisirai zvakawanda zvinofadza, zvinovaraidza nezvinodzidzisa. Mimhanzi iri kuuya, ndosaka muchiona ndauya ndakagara negitari kumashure kwangu. Zviripo zvimwe zvatiri kutobika, zvatimwe zvatakatokupromisai mumashure zviri kuuya kuti zviite zvakadini, zvakanaka. At the same time tine zvimwe zvatoda kugadzira zvinenge zvema-movie, madhirama zvatiri kugadzirirai futi. Chinangwa chiri chekuti tirege kuzoramba tichiita mastress, tivaraidzike
nguva dzione kufamba, upenyu huchifamba, muzita raJesu Kristu. Amen. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Ndini wenyu Elder David Kanjanda. Bye bye. Fear not, sin not.